Ndakakona nevarume ava vachiti shamari tiri mapurisa hauna chitsotsi chaunotudza. Iwewe wakanyora $8 kuenda, $5 kudzoka, wagarira $3 kuburitsa mari. Vachindigocha negwenya vachichinjana vari two. Shamari isusu titori rafu togona tokuitira veti mukanwa izvezvi. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tinoziva isusu kuti iko zvinezvi mabasa ari kunetsa, kana munhu awana basa anobva aribatisisa. Zvakaitika kumurume wekuno kuEpworth aishanda basa rekudhiraivha makombi, asi zvakazomusiya munguva yakaoma mushure mekunge murungu waaishandira amupisa negwenya. Tataura nemurume uyu ari kuoneka akapiswa maoko ese negwenya zvekuti maoko acho azara mavara, asi ari kunyanyorwadziwa zvikuru nekuda kwekuti vanhu vakamurozva kudai izvi hapana zvavakaitwa. Vachienda kunomangarwa kumapurisa vakatosvika mukamba, asi vakaregererwa vachienda kumba. Nanhasi pavana mazuva varume ava havasati vasungwa. Wanga vari musi wechina musi wa22. Tingati pandakapiswa ndopapa ari musi wa22. Mushure menge ndakonana nevarume ava kuti iwewe waenda nemotikari yedu, ndini dhiraivha wemotikari iyoyo, kondakita ndotsvaga ndega. Ndakaenda tuma loads ekubva Epworth kuenda Mbare. Ndichinosvika kuMbare ndava ndaona paMbare pane gepi revanhu pasina bhazi rekuGuruwe. Chibva ndati izvoni bva ndavafonera ndakutakura Guruwe, wakatitakura. Chibva ndatakura Guruwe ndangosvika ndati $8 kuenda Guruwe. Vanhu bva vapinda. Chibva ndaenda. Pakudzoka bhazi rinoita $5 kuenda ikoko, Zupco inoita 4. Pakudzoka nandine mabhazi anga akandikomba papa na Indo Africa, Motsi, Zupco ne2 makombi. Pandatanga kudaidzira $5. Saka ndazonosvika kunoku ndakakona nevarume ava vachiti shamari tiri mapurisa hauna chitsotsi chaunotudza. Iwewe wakanyora $8 kuenda, $5 kudzoka, wagarira $3 kuburitsa mari. Kana muchiti varume ava muri kureva varume vapi? Vandinoshandira vacho. Saka muri kureva kuti mimi munhu akakupisai munhu wamunoziva, munhu wamunoshandira. Hongo. Mamune manguva yakareba zvakadii muchishandira munhu? Ndatone 3 weeks ndine kombi iyoyo. Muchimushandira mazvese azvinhu zvichifamba zvakanaka. Hongo. Chititsanangurirai musi wamazopiswa. Makapiswa sei nei nguvai? Right. Ndakatobva zvakanaka kuno kunchiti ndikunotora motikari semazvese, ndobva pana 4 kana 5. Ndichitovanokera, ndakatononoka kuenda futi. Ndichitovanokera mva vati abo ndiri kuuya. Vati ndiri kuuya kudaro havana kuuya, vaitofonera majainda avo iwayo. Paakazouya ndopavakavhura dhoo. Vati hatingataurire nyaya yedu panze here, pindai munomu. Pakupinda kwandakaita ndichingonopinda vandatoiswa ndikaso one side. Vandati kuenda vandaiswa futi rimwe. Ndatobatwa nevarume ava. Handina kuita zvekurohwa ndari kuti ndonhere pasi, ndakabatwa makumbo vandadonhedzerwa pasi. Vandatodzvanyizirwa, mumwe akadzvanya makumbo aya, mumwe apa, mumwe akadzvanya pamusipa apa. Zikanzi chokwadi chakomure chiri kumagaro. Isusu toda chokwadi, wakanyora mari Guruwe. Vandati izvoni $8 kuenda, 5 kudzoka. Vatobadza gwenya, vatotanga kutondipisa. Vachindipisa negwenya miri wese. Vachindipisa. Akanga akabata gwenya ndiani? Vakarichinjana. Vakakabatwa nemunin'ina wacho anonzi King uyaya. Vanzi naJaindi uyaya hausi kupisa, unza kunoko. Saka King aidai so. Saka uyaya anga akuramba, anomuona maziduzi maombo aya. Anga akuramba akabaya kudai so. Akabaya. Ini ndakasama maindikasapa, ndakatsikirirwa. Ndikava ndati right varume, $5 ndo amatizo ni akukanganisai kuti ndanyorere yanditi. Chiti kombi kana itakure anomuona kuti amwe mamvurwi amwe machi. Chingoti 18 times 3 mona munoona mari. Maura zuva rangu ramaifana kundipa. Muregerei kundipa pane kuti mundipisa. Ndasanda munyenyotsa kudai. Kanza una zvaunotaura uzive kwakabva mari iyoyo. Sati jairire. Vabva vatondirowa mbama, mumwe wacho akatondirowa mbama. Vatotanga kutondipisa, muona zvese. Vachindigocha negwenya, vachichinjana vari two. Iye muridzi wacho anozviti muridzi wemotikari anga akamira akabata dhoo. Aitaura kuti uchataura ini ndozvandaita vanhu munguva yehondo idzi. Ndakurova ino torturing. Vandati abo vabuda panze, mumwe wacho Jaindi wacho zikanzi shamari isusu titori rafu togona tokuitira veti mukanwa izvezvi. Vandaramba ndakanyarara. Vabuda mukadzi wacho wemuridzi wemota aitokorobha.
nekaacha kakadai ka5 lita bva akatora saka ndatokumwisa mvura iyoyo bva atotarisa bva aenda pachigomba chiripo chigomba chinoenda mvura yesuweji yavanenge vageza kwete toilet yavanogeza kwabva atochiwedzera uchichera bva apinda mumba achicheka nebanga chigubhu ka500 mils zanzi ngatimwe mvura pambiki pere ndobva wandimwisa mvura mabepa angu tori nawo dhokta akatozosvika akandirutsisa kuchipatara zanzi ngatimwe mvura ipere iye ndobva akumbirwa navanhu vayo zanzi tipe button stick rako raunoshandisa uchipurisa zanzi aiwa iro hariite ndakutsemura nhasi zvokutoti ndataumana iwewe ndikabva ndazotoita hasha papo nokuti ndatotsa ngashayiwa wakaita taekwondo ndakaita taekwondo nehandijime iwe unojima imukana muda zvibhakera neni chindisunungurai tichirovana oright kana anenge akurirwa ndopa akabva ati utoda hondo nezu ndopa akabva nditsika padumbu apo iye ndobva azoona atoti zvandichimusiyai akwana ndobva wandisiya mva ndabuda panze pakunondikinura mahandicabs vakakinura ukumva kwaramba uko ndobva akutonditi iwe usatoramba chiomesa mumaoko ako kwazokinura because pandakanodonhera pasi akanotemera kubva apfuurira bva azokinura ndikati makandisungisa ruoko ukwasungisa usikanzi hazvina basa ndoroda tonyanyopisa iro randimuona zvarakaita kuti rasiyana namwe nekutsa kwandaita kwanga usingandirwadze kwaitondirwadza apa zvoito nanhasi kana ndakarara mausiku ndorara ndakadai so richirwadza zvokuti ndotoshaya pekubata ndaitomboshamsika kuti vanhu vanonzi afa nekutsa vanenge vafasei vanenge vachirwadziwa apa ndopanouraya saka zvavakandiitira varume ava zvakandirwadza kusvika pokupedzisira ipo parizvozvo vakundifonera manje havasati vabata nanafona halo uri papi tidakupa mari yakati unokanzisa dhoketa halo uri papi dakupa mari yakati izvozvi so makuseni pamandifonera nandiri pamba pavo vakadzi vacho vanga varipo vachitotaura ti chero ukaramba utambira mari yetokuendera n'anga hei tozodai so vachindi sikanzi chero ngaende koti tongotenga maloya todai ndebva anamo wadaira ndavanda mukoma wacho akatoti haasadaire indakumhanyira hangu masoro savadaire vasiya vakadaro mva ndangu wasiya mataroti makaenda zvida kunotora kombi inguva dzemangwananidzi makuseni ma5 zvichireva kuti makapiswa imimi kwakutochena kwakatozochena because ndakatombonzi mbogara vachimirira majainda aye kuti auye saka zvichitoreva kutoti zuva rakatobuda ndandakatogara pamugoti pazuva richitobuda ndikatoteera ndikatoti ndipeka maki ndifana kucheka oiri nemvura ndigeze mota semunhu aendawo kuti ndinoenda kubasa bva vati mbomira saka ina ndingapikise munhu ane chinhu chake kandava ndangogara saka ndichitoti saka ndozotakura malodzi acho nguva iyi anokwana nguva iyi mari yavanenge vaida inokwana nguva vachidhileya kudai saka zvakandikanganisa singai pandiri kubvunzira kuti vanhu vakanga vatomuka pamuri kupiswa patinoziva kuti munhu kana uri kurwadziwa munguva umwe anochema imi makachema here ndakatochema hapana akauya kuzokubatsirai vanhu vaitonzi get away vayabo vakadzi vacho nevese vari kuti vakanzi budai panze uyu mudiki wacho newe uyu vakatonzi budai panze bva watobuda vabuda kudaro ndobva ndatanga kupiswa but chinyanya kundirwadza manje kuti chero vakati ndivaregerere vakadzi ivo ndakaenda nemapurisa vaida kusungwa vakutotanga kutondituka kasini ndaipiswa vachiona saka kove munharaunda maneighbors vamwe pane vamwe vakanga varipo here vakangoregeravo kukwanisa kusvika pakubatsira handizoziva hangu nekuti ai dzinga vanhu padhoo pake ipapo nekuti pachiarea pacho pavanogara dzimba dzavo dzese dzakatendedza ndedzavo saka kuti ndizoziva semunhu anga akarara ndiri mumba nandakarara pasi ndakaita kutsikirirwa pandakabuda inini panze ndakabuda ndisina bhutsi 1 bva ndati ndida bhutsi yangu zvikabva yaita kukikwa kanzi get away bva panapa enda mumangara chero kudombo hatisungwe ndibva ndangoona kuti sezvo achisenzera padombo ari muneighborhood ipapo ganchinongonanga kuHQ bva ndangonoripota kuHQ vakazongonzwa nyaya kubva neuku vamwe vakatenda kusendera ndati handiendeiko ndongoenda kuHQ bva ndangonanga kuHQ makabva sei kumba uku murodhi maisangana nevamwe vanhu here uye tinoziva kuti uchingotanga kutsva makabva toita matuzi ipapo here kwati matuzi ayakazouya mushure menguva handatomboita matuzi ipapo apa ndopakangokwatuka ipapo apa ndopakabva pangotobva ganda apa pane duzi apa saka ndazogara mbaumu ndakabva ndazoona
ndaingonzwa kuswinya ndakazotoona ndakutoita zvimvura zvimaduzu ndobva ndatoti saka ndatsvaka ini bva ndatodzika kusasukuma ndatotanga udza vanhu ari ona endatsva ndapiswa navanhu vasoso hanzi hapana munhu ari pamusoro pemutemo enda kupolisi ndikati manje vanosenzera apo vangaita hatisungwa apo zikanzi enda kutauni ndokuzokwira kwandakaita ndichienda kutauni. Vanhu ava matimimi havasati vabatwa vari kukufonerai vachiti bokupai mari maenda kunomhan'ara imimi kubva musi wamamhan'ara imimi hamusati mambovaona here vemunharaunda havasati vavaona here kuti titi vanhu ava vane kwavakaenda avamo munharaunda? Vanhu ava vatorimo munomu muarea munomu. Ndanoripota inini mapurisa akavafonera osenchaji vakamufonera nzwi yakunoku nevanhu vangaonawo ndobva vauya vari 2 bvanzi maitire izvi kanzi no hatambodara hatisiri tichampisa pamwe apisana nemukadzi wake umba kwake hatisisi vachiramba vazopai mbva vati dai akati kuvhara mari yedu kusvikira ipapo inini ndichibva ndatobva ipapo bva ndasiya varipo zvikanzi saka ini ndakukuregerai muende kumba sevanhu vanosenzera pana imi mangwana muye pana vasungwa vari kunzi takuregerai bva varegerwa bva vaenda manhero acho inini ndakabuda papolisi ndakanzi yotanga kuenda vasarai ndichienda ndakatendera fenzi yepolisi ndandenga kufamasi padombo apa mushonga akatouya kunoku akatosvika akatonditsvaga akatoona munhu akati iwewe munhu kana auya panapa utaurirane naye kuti timubhadhare unokanzisa dhoketi rakeko akanga asina kuita izvozvo achadhisapiya munomu ndichamuitira zvimwe zvinhu pandatongoti handabasa nazvo saka inini hasha dzanga ndanadzo mai ndava ndazosangana nemumwe jaenda wacho apo ndati right paive mamangandisunga kaimi muchindirwisa makandisunga mandatotanga torovana naye ndanga ndine hasha dzekutoti ndaitoda kutoti afe bhoko ndaitomurova mapressure points nekuti zvavakanita izvi kutouraya munhu uku vanhu bvavazobata bvaenda kwakaenda saka kubva ipapo vakazondinga ka3 panapa vachiti taida kupa $100 mbandaramba bvawazoya vachiti ya 300 ndo musi wakazondipisira mbaumu nezuro ndandinawo vakandifonera manheru vana usenchaji apa vakati uya kuno inchiva ndatoenda pa10 of ndatoona varimo ndine murume womumbaumu ndobva vatotaura neni vakatorekodwa nemurume vaitotaura neni kanzi no sorry shamari zvinowanika taifunga kuti guru yekunoita mari yakati mose anoparwa nevanhu ichiripo nevanhu saka tafunga kuti tikubhadhare kana 500 unokanzisa dhoketi handati bo saka mapurisa akati vakakudza zvekudare izvo sarambe iwe ti kuti tione kubata chivanhu handati abo zvikanzi saka toita sei ndikati munongondudza kuti mudaita sei saka ipapapa manje vanga vatotaura neni panaitaura nabhozhongora mai manje vanga vachatongobva kutaura neni vachiti mari yapo saka iwe toita sei uri kupi ini handisi kukwanisa kuenda newe polisi nokuti togona vanobatwa saka da kuti uende nevanhu vandikuda kukupa vanhu vacho ndatotaura navo ndatovaona ndikava ndati alright ndopamabva mafona imimi imimi makuvariro amakaita chii chamuruda kuti chiitwe kuvanhu vakuremadzai zvakadai? Inini kutoremara kwandaita kuchero vazukuru vangu vakatondiona izvi zvikatovhara izvi ndenditoonema vanga daanga tingoti sekuru koichichi ndotoita nge munhu akaita chicken pox izvi azvichafa zvakapera zvatomaskawa haatopera inini sina kukatadzira vanofanira kutondikombatseta kutondiuraya bhodhi yangu kwavaita because ndakutofa ndakadai. Kana muchiti kukombanzwetwa munorevei? Nekuti pati kutaura nyaya yemapurisa tokuti isusu munhu aita mhosva akwanise kurangwa nemutemo. Imi muri kuti here chamuri kuda ndechekuti mutemo uvarange asi futi vakukombanzetei? Mutemo ngavabate uvarange vandibhadhare zvavakandiita izvi because inini ndatokura ndaremara kai ndakazvarwa ndakanaka. Because asi dai ndakavatadzira ndaita haiwa ngavangosungwa vaende kujeri nekuti ndakavatadzira vavazotadzawo manje ndakavatadzira vakanditadzira ndisina kuvatadzira saka vanofanira kutondibhadhara izvi vakandiita izvi vondirapisa vondibhadhara apa havana kana dhora ravo rekundirapisa ndotorapisa nevamwe vanhu ivo vari. Ndoda kuenda kuti sange ipapapa muri kurapwa kupi? Muri kufanira kunge muchiita sei? Mbotanga mati dhokta akanokurutsisai zvamamanuiswa akati iye zvinezvi zvaaraiti here uye izvi zviri papa ari kuti zvinohila nguva zvinotora nguva yakareba zvakadii kuti zvihile? Nguva yakareba haana kutaura because iye akanditi ndidzoke mangwana. Dokta mangwana ndo kwandiri kutodzokera futi ikoko
zvekuti zvinotora nguva yakaita sei haana kunditsanangurira. Ini ndichatozonomuona mangwana achinditsanangurira because akanditi ukasvika ukaisa SSD cream wobva wazvitushira wobva wazora. Saka asati azoona kuti ndopasvave apo. Muchiri kukwanisa here kuita mushando wemaoko? Pari izvozvi zvanditokwanisa because ruoko randinoona kana ndakarembedza kudai so anenge achipisa kurwadza zvekuti anenge achitoita zviye zvekuti vhuvhu. Saka pari izvozvi ndakatongogara kusvika ndofunga pamwe zvatopora izvi ndototi nditozoshanda. Mashoko amurida kutaura imimi kune vashandirwe nekuti apa makatadza kunzwisisana nemunhu wamaishandira, muri kuedza kumutsanangurira kuti ndo zvakaitika saana kunzwisisa. Zvamungadotaura kune vashandirwe kuti tisazowana situation yakadai zvakare kune vamwe vanhu? Inini ndototi kune avo vandaishandira vaka kana vasati vakunyatsoziva bhizinesi rekutakura vanhu ka ngavatenge makomba avo kana kaita 3 nhasi vanofanira kungoti wofamba neiyomboipaka mangwana wofamba nevachitakura mhuri dzavo vasatakure vanhu vanovapa mari vozi havazivi basa ravari kuita nokuti vachazouraya vanhu vakawanda nokuti mumwe munhu akavashandira vachamupisa futi vachiti hauna kuuya nemari. Saka indingoti hangu ngavatanga vadzidza bhizinesi vozotenga makombi kana iye yachavanayo ngavatomboitengesa vozototenga kana vakuziva bhizinesi because izvozvo vakatondikanganisira upenyu hwangu handichakwanisa kutsvaga mari yaindewana upi yekuti izvoni ndishande nemaoko akadai. Ruoko rungabate bhazi rinotakura vanhu kana mapasenja achikwira ari 70 wototi tiri kudhiraivhwa nemunhu ane maronda akadai vanoti ndochichochi ndatotadza kushanda havasi kundirapisa havasi kuwanika vari kungotiza. Saka ngatidzokere pamati vakakushedzai vaina officer in charge asi vari kunzi vanhu vari kushayikwa. Saka officer in charge yakavasiya vachienda futi? Mahodhi yacho atoripo akatovasiya vachienda because iye angati pamwe munogona kuwirirana mukataurirana. Musiri mukamba muri mumota muri kunze kwekamba? Yes, pabhasikop yapa Chiremba Tenyo. Chii chamuda kutaura imi kune vemutemo? Vemutemo ngavasati kana vakashanda nemumwe vakakanganisa vomuprotecta uchi paanouya kuda kusungwa vamwe vanoisa mafoni kuti tiza ukoyo izvinezvi munhu iye asati abatana nhasi kusvika ipani kubva musi wa22 kusvika nhasi nyaya isati yapinda kana mudare kana pai varida kuuraya hombo kuzoya kutononipisira mbangu kuda kuuraya hombo wanditi but ndikuti kune vanhu vemutemo kana vachinge vaona kuti munhu akanganisirwa ngavatore nyaya sezvairi. Inini nditokumbira ipapa kuti kana nyaya iyi vakaibata zvisiri izvo chero kuna president inofanira kuti isvike tonzwa kuti president anozvida here izvi nokuti president munhu anototaura chivanhu kuti anoda here kuti munhu anzwa iso munyika make kutonge mbada kudai so kuita mavara kudai so kuita ngeshato kudai kana ati zviri right nemapurisa nokuti mapurisa vanotosibisa zita renyika vachidai so ini handazvifarira. Sei imi muri kuti ndo vakakupisirai mumba makavaona here uye mumba umu makazopiswa rini? Inini handina kuvaona live nokuti ndanditori munhu anga ari mukati but pandakatomboisira vanhu mameseji nari padho pangu pane vanhu ndainzwa kunge dhoo rida kusungwa iri vakatouya vakatoona vanhu 2 vari panze apa. Inini ndichinyatsoziva kuti handina munhu wandakatadzira munomu vanhu vandakakanganisana navo ndava ndototi ndiyo. Muri kufungidzira kuti ndivo nekuti ndo vamakakanganisana navo? Ndivo nokuti ndo vandakatadzira navo ndokuti ndo vakamboshandisa moto apa futi uyu moto futi washanda apa saka handina mumwe munhu andofungira ndiyo. Mapurisa vakauya here futi kuzoferefeta makaenda here kunoripota futi paiswa hongu ndo pakatozoya mapurisa vakauya vari 5-6 ndo pavakauya vachitotora mavhidhiyo anga apikichwa nevanhu vaita sei vachitoti vanhu ivanga ndo pavakaita siriasi yekuvatsvaga manje kubva ipapo havasati vawana varingotiza. Moto uchibvirai makabatsirwa nani? Vanhu vemunharaunda vakubatsirai kudzima here makadeedzera here chii chakaitika kuti moto usazonyanya kubvira? Ndakadeedzera vanhu vakauya. Dzaive kumanguvai? 2:30 manheru kunze pakati peusiku. Zvimwe zvandingatotaura ndezvekutoti vanhu vanogona kundibatsira ngavatopindira panyaya iyi because varume ava vari kutsika nyaya iyi
vachinyatsoziva kuti chero vakatsika vanenge vachitoti uyu haana zvaanomboita nekuti haana mari. Vanenge vachida kushandisa mari vachibhadhara ikoko kumakotsi, vachibhadhara mapipi, vachibhadhara hani kuti nyaya yacho itsikirire. Saka ndinokumbirawo vanogona kundibatsira kuti vapindire panyaya iyi, vandibatsire kuitira kuti vanhu ava vangowana murango wavo wakakwanira wakaringana navo. Mungangotiudza kuti vanhu vamakaverenga imimi mumba vakanga vakakutsikirirai vaikupisai vakanga vari vangani? 4. Vaive vari 4. Pa4 vese vavo hapana abatwa? Hapana abatwa. Kudzimba dzavo mapurisa ari kuenda achivashaya here? Hongu. Tiri kuona isusu kuti vamwe vari kutya even kutaura, kunyange mimi mati mimi makutotyira upenyu hwenyu nekuti vakatombokuti muchadhisapia. Sei muri kuti muri kutyira upenyu hwenyu? Varume ava mukuona vanhu vese vari kuramba kutaura, vandovaziva. Musangoti havana zvekutaura, vandovaziva. Vandoziva kuti imhondoro mukati medunhu rineri. Saka kuramba ukukavo kutya. Vakatomborova mumwe munhu zvavakaona nemaziso ava nemvuu, kwete chekazi, mvuu. Munhu akakokonyana musana achimurova mudhara pazasi apo. Vakatora mumwe mwana uko kumba kwasisi vacho vachimunyika mubhaketi vachimutocha, taura vaida kuraya munhu nani, vachisa munhu mubhaketi remvura. Saka unoti vanhu here vavo. Chero ukaenda papolisi pachapo uchinoripota nyaya, vese vari apa vanotoziva. Hapana munhu anombosumuka unoripota nyaya apa asina dhora momwe. Bozi vanosvika vachikuti une mari tiende newe. Apa iwewe wabva kuripota apa, wabva wanzi mupurisa iwe newe enda motora munhu. Vachingobuda newe kuti une mari. Mari iwe ndeyekuwapa ivo. Votokuchaja kuti vauye newe kuno. Wobva wakwidza kombi futi, wovadzosa futi. Iko ivo wamhangara uku, kumhangara iko kwaubhadhare, patinozobhadhariswa nevarume ava. Ivo rivo watadzirwa. Varume mutane zvavo ndevapi? Mapurisa, maneighborhood vachii vamutane zvavo? Muno muHarare ndakafonerwa nezuro inini naTemba Nyata achinditaura kuti muno muHarare hamuna inonzi neighborhood. Neighborhood iri kumusha kune mapurisa mashoma. Vakatondiudza kuti padombo raMwari ipapa pauri kuti pawakamhangara pacho pane mapurisa 105 vari kupuhwa mari pamwedzi wega wega. Hakuna neighborhood. Chinonzi neighborhood muHarare yakamiswa. Tikatora mahandicrafts edu tikasarendesa zvinhu zvese zvavanga vainazvo, ava vakawana kupa. Zvichireva kuti munhu wekukurova uyu haazi mupurisa akabayirwa chitupa nehurumende. Kwete. Asi ane cheni. Ane cheni. Ane button stick. Yes. Kana akatobayirwa chitupa akabayirwa neivo vane nungo vanosenza padombo apo vanenge vaida kuvashandisa. Ivo mukuru wemapurisa tinoziva kuti pane mabhuku avanotarisa kuti munhu uyu ndewedu here. Akaonekwa ari mupurisa here munhu? Vachibvunzwa neHQ nzi imimi mapurisa ekuAirport muri kupisirei vanhu. Vakamuramba vakati uyu haasi munhu wedu, haasi mupurisa. Vakamuramba. Saka ini ndikutoshamisika kuti kana vakamuramba nje vanoti haasi wedu, but ndomuona vanaye ari mumotikari yavo vachifamba naye. Handichanyatsokunzwisisa ipapo, pakutoda kutoti zvitomboongororwa. Pamakatsva imimi maona kuti matsva zvaakuda chipatara, makaenda here kumapurisa mukapiwa police report yekuti mukwanise kunorapwa? Kongo. Police report iyoyo yakatonyorwa kuti makakuvara zvakaita sei? Affidavit medical report yandakapiwa inini yakanyorwa nadoctor ndoyo yandakavapa iri kupolisi. Nekuti tanzwa muchiti mimi muri kutyira kuti vakanonoka kutorwa, umbowo huri kutoenda. Saka umbowo hwekuti makatsva uye makatsva zvakaita sei iko zvine zviri mumaoko memapurisa. Inini chandiri kutyira nchiti Majesty anofanira kungoona ndakakuwara kudai so vanhu ava ndakuvaziva. Izvo ndakavasiyira affidavit medical report yayo. Ndogona kusvika ikoko kubepa ramukoti robva vanzi hapana affidavit, ndoti ndakavapa vobva vati harisi kuona missing. Saka ndakutongotya kutoti Majesty anofanira kuona izvi achitarisa futi paaffidavit zvakanyorwa nadoctor kuti zvakadzika chirudzii zvine zvakadai so. Saka zvikadhileya manje vanogona kudhisapisa futi bepa iroro, wozongonopinda mukoti nisina bepa. Kana pasisina chironda pa Majesty anongoti alright imimi munofanira kuitwa mafine 30 budai muende kumba musazozviita futi. Saka nenda kuti vaone zvinhu izvi nekuti nyaya iyi yavari kuramba vachidhileya pane zvida kuitika. Tataura nemukomana wechidiki uyo ati zvakaitika izvi zvinhu zvinorwadza, dai vemutemo vaita basa nemazvo vanava vapinde mukati vasungwe vaende kunoripira zvavakaita. Nyaya yakaitika kuna mukoma iri kutirwadza hozi zvakutotyisa kuti vamwe tichabatwa tichipiswawo tozoonekwa kuti takatsva kudai so. Saka hatongoti dai vehurumende vabatsirawo kuti
nyaya yakwanisa kusovhika kuti izvi zvakadai so zvisaitike mukati munomuepwezi. Dai hurumende yapindirawo wozi takutotya kana kutofamba chaiwo chaiko namuna kupisa munhu kusvika kudai so watova unhu hwemhuka chaiwo. Saka taingoti dai wakwanisa kutorawo matanho awo kuti vanhu vakwanise kupiwa mutongo wavo wozi hazvikutirwadza zvakaitwa mukoma wedu. Tikataura zvakare naSawira wemurume wokupiswa uyu ati zvinhu izvi zvinorwadza. Ndotaura pane vakapisa vacho. Hurumende vemutemo ngavatore vanhu vaende mukati vasadzoke, nokuti hazvisi zvakusi kushanda kwatoshanda magariro atinoita tofanira kugara zvakanaka. Uyu ndiSawira wangu pamwe pacho atombonitakura nemotikari yake anofamba nayo achienda kubasa kwake. Zvakaitika ichiitika ichi aiwa kaina mwasi kupata nazvo. Vanhu ngavatongwe nemutongo wavo, kana vava mapurisayo kana vanga vapiwa mari ngavapinde mukati vasadzoke. Tinoziva isusu kuti vanhu tinotadzirana asi tiri vanhu. Ndeapi mashoko amuda kutaura pamusoro pekuti ngatiti munhu akutadzira zvii zvinofanira kunge zvichiitwa? Vana munhu kana akutadzira munofanira kutora wemutemo wokugadzirisai monzwanana. Kuti oda kutonga wega, oda kutora mutemo wesa mumaoko hazisirizvo. Dai vakatora wemutemo wakataurira wakabvunzwa kuti kwavanofamba vachienda nemotikari yavo yavaifamba nayo imari kuenda ikoko. Uyu akanyoresawo mari pamatiketi andoziva kuti kumarodhi umwe anonzi $, umwe anonzi 50 cents zvinosiyana. Nhau yangu yandiri nayo mashoko akawanza bhozi kutorwadziwa. Mutemo wecheni zvingave ndakapara mhosva ndiri panapa ndaba chidhina ichi ndaenda nacho andete ndabata china handifanira kurohwa ndakaswa cheni. Hakuna mutemo wakadaro, hakuna mutemo wakadaro kuti munhu anorohwa akaswa cheni. Sei muchiisa cheni mauda kutondiuraya? Handocheda kumashoko andiri nawo. Tataura zvakare nababa vechikuru avo vati chinorwadza ndechekuti nyaya iyi yakaenda kumapurisa. Mapurisa acho akapirwa nyaya iyi havana zvavakaita. Avo vati dai mapurisa vakapirwa kuti vaite nyaya iyi vakaongororwa kuti kana naivo vasina kuita nemazvo vave vanorangwa nemutemo. On behalf of Epwezi vese tiri vagari vemuEpwezi tinoshungurudzwa nevanhu vatigere navo munyika. Asi tine vanhu vanofanira kuti protecta kuti vanotidzirira papi panjodzi. Saka kana ivo vasingatidzirire panjodzi chii chavari kushanda? Inini vandiri kubvunza ava vanhu mapurisa akaita nyaya munovaziva here? Saka woitwa sei? Havanovaziva. Ndevekudombo varipota kuti ndibatsirwe woitwa sei? Havasi kushanda. Saka imi muri kuti ngazviongororwe zvese vanhu vakahendera kesi yemunhu kawega ngavaongorore kuti ndiani akaita izvi. Kusvika vanhu vaita izvi munhu akuwara ada kurapisa achamurapisa ndiani? Tiri vanhu techi mangwana ndini vanhu vongonzi alright ndakupai something bribery yekuti muzive kuti zvakamira sei. Hapana chasolvwa. Saka munhu asolvwa chii? Chii chasolvwa? Hapanzwa? Chii chasolvwa alright? Toti tiri munharaunda. Ndini alright ndanzi inini mirira vanhu vese havanditi kama. Ndotadza kumirira vanhu. Ndomirira zvishoma ndapiwa mari inini. Ndichada mari. Ndo mari zvainofamba nayo. Hazvisirizo. Ngatipiwe mari asi tichidzirira vanhu vari munharaunda. Vapaona? Alright, ari kuziva. Vanhu vakawaita sei? Hanimuziva mambo. Zvamakaitwa munoziziva. Munonangidzira kuti ndikumbirawo wemutemo kuti uyu ndiye akasolva nyaya yangu, uyu ndiye akasolva nyaya yangu. Chii chaakaita pari zvino? Munhu asati arapiswa. Munomuti kudii? Tinoziva isusu kuti mukugarisana tinokwanisa kukanganisirana. Asi uchinge wakanganisirwa ndiko kusaka vemutemo variko. Kunyangwe zvazvo vekunoku vari kuti mutemo kamba yekuno kuEpwezi hapana zvaunenge waita ukaenda kunoripota kwavari. Asiwo handipo pega paunokwanisa kugumira. Handivo vega mapurisa amunokwanisa kuenda. Muchinge makanganisirana musatore mutemo kuisa mumaoko yenyu.